Advocate Fadzai vanozikanwa kuti ndo vanhu aiwa vari concerned nekubudirira kwenyika yeZimbabwe vanouya vachinatsoratidza kubatikana pamusoro pefield politics dziri kuitika munyika yeZimbabwe, achiuya achidraw maconclusions achiti aiwa we now want new leaders, ZANU-PF must go. Sanapinda mashoko anobuda achitsanangurwa atoona kuti Advocate Fadzai haazofara panguva inoi. Doti bosubscriber wolaika woturn on the bell icon. Tipinda pahendo pake pahendo yaFadzai rabuda rachiti when the politics is broken nothing works. Nyika yese is reduced to a national discussion about ndiani achasuka mabireti kana tatiza Zimbabwe without seeking that the actual problem is that munhu wese ari kutiza Zimbabwe. When there is no forced migration crisis, munhu wese ane basa rake rakanaka, muchidya muchiguta, muchigara mumba menyu makanaka, vana vachienda kuzvikoro zvakanaka, living life on your own terms. The discourse is completely different. We need new leaders. Do mashukani yatoko panapa Advocate Fadzai ari concerned but the issue anoona kuti aiwa the failed politics iritika munyika yeZimbabwe iri konzeresa kuti aiwa vanhu vabude mune nyika yavo yavakazvarirwa yavari proud of. Aiwa pachinotonosika aiwa tingatoti refugee kana tonosika kuti tinogara kune dzimwe nyika vatinototi ndokutorinani ndokunotogarika vachiona kuti aiwa maleaders avo vaane same identity navo they are being brutal on them. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu, musangano subscribe or like, turn on the bell icon.